Mangadi vazukuru vasekuru. Yes, we are back again with another one. Yes, tokozati couple clash yakapera. My results makamaona, but anyway, vanhu havasi kuregedza kubelieve. Yes, munana prophets kana kuti ana men of God, they still have hope. So anyway, nhasi uno ndauya ne4 mabhuru kana kuti 4 ngwambi dzinodhonza ngoro sezvamuri kungoona panapa. So right behind me here I have a prophet Makandiwa, and there on the far right kwangu inini kuna chibaba man of the moment, prophet Miracle Apoo. Yes, of course, panapa tine mbudzi kana kuti the goat prophet Walter Magaya, and kuna the man of spiritual spectacles, prophet Tifred munowaziva. Saka ndaitawo muzukuru ati sekuru kuronda kuenda kuZimbabwe ndimbonofambira nyaya dzeupenyu hwangu, hafisi kufamba zvakanaka, ndonoona upi pavarume vana ava. Saka ini ndauya panapa navo kuti ndibvunze kana paine vakamboendawo ku1 on 1 kuti ndeupi kana ndiani akakupedzera basa kana kuti akapedza masports, ndiani anopedza njito. One of these 4 men of God anofana kuenda ne700 yemuzukuru, asi anofana kuita basa nemazvo. Ndeupi pakati pevarume vari kumashure kwangu ava vari 4 anopedza njito? Let me know in the comment section down below.